tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti makagona kubatana pamwe chete nesu pamunamato yatakava nayo namufudzi Chris kubva musi wekutanga wemwedzi waZvita kusvikira pazuva ranhasi. Tanga tiri kunamata zvekutsanya, tichinyengeterera nyika dzedu, tichinyengeterera vatungamiriri vedzinyika dzedu, tichigadzirisa zvinhu munyika muno. Munorangarira kuti iroro ibasa ratakanyanya kusimbisa chose kubva pakatanga nyaya dzeCovid gore ra2020, tichirambidza Satani kuti asaita zvaakanga akaronga kuita. Satani wanga akaronga, takazvitaura izvo, wanga akaronga kuparadza dzinyika, wanga akaronga kuparadza vanhu, achida kushandura mamiriro akaita zvinhu mudzinyika nenzira isina kunaka. Tikamurambidza nokuti ino inguva yedu sevatsvene. Haleluya. Tiri kuramba tichingonyengetera saizvozvo nokuti haasati akanda mafumo pasi, achiri kungotsvaka mikana yokuti anyonganise zvinhu panyika. Ndonga munongozviona zvichingoputika putika kunyika dzakangosiyana siyana pasi rino. Asi haana kwaanoenda. Isu tisu tinomudza zvokuita nezvokusaita, tisu tine masimba acho. Tichitaura pamusoro pokunyengetera ikoda kutarira chidzidzo chimwe chatakapiwa namufudzi Chris pamusoro pekunyengetera. Kwanzi tinofanira kunamata nguva dzose, tinofanira kunamata nguva dzose. Varoma Ruka 10:7 ndima yekutanga, kwanzi Jesu vakabva vavaudza mufananidzo vachitsvaka kuti vazive kuti vanhu vanofanira kugara vachinamata vasinganeti, vasingauri mwoyo. Kwanzi pane munhu akamboti, ini ndakawandirwa nemabasa saka handina nguva yekuita zvimwe, kunyange nguva yekunamata chaiyo handina, ndinomuka ndichimhanya mangwanani oga oga, saka ndinonamata kwezvinhambo 5 chete. Kwanzi iyoyo imhosvo huru iyoyo. Iwe haufaniri kudarikira minamato uye haufaniri kuzvipa nguva shoma yekutandara naIshe uchikoshesa zvimwe zvose zvose. Ishe ava ndivo vanokupa mazano, ndivo vanokutungamirira, ndivo vanoita kuti ugone kuita mabasa ako nomazvo. Unofanira kugara uchirangarira izvozvo. Haleluya. Nokuti imhosvo inoitwa navanhu vakawanda iyoyo, yokungofunga kuti zvinhu zvokuchechi, zvinhu zvepamweya, zvinhu zvaMwari ndizvo zvinofanira kungozoitwa kana munhu azviwanira nguva. Unonzwa vanhu vachitaura vachiti handina kuzouya kuchechi nhasi nokuti hama yanga yandishanyira, kana kuti ndazofanira kumhanya kunotsvaka chakati, kana ndazofanira kumhanyira kwakati, saka ndatozokona kuuya. Kuna vamwe vanongozoita zvinhu zvaMwari chete kana vasina zvimwe zvingavabata, zvimwe zvavangaita. Ndo pavanozowanira Mwari nguva. Nokunamata ndizvozvo, vanongonamata chete kana vaona nguva yacho. Zvimwe zvose havadi kusazviita, asi munamato ndo wavanoda kuona kuti kana ndapedza zvandiri kuita, kana ndazodai. Saka kwanzi imhosvo iyoyo, kana paunenge kana ukaona sokuti wawandirwa nemabasa okuita, ndo paunofanira kutonamata chaizvo. Nokuti kuwanda kwamabasa ikoko kunoreva kuti
unofanira waane zvakawanda zvokunyengeterera, waane zvinhu zvakawanda zvaunoda kutungamirirwa naMwari. Ungagozvigona sei kana zvawandisa saizvozvo? Kana zvatowanda kana ndopaunoda kutobatsirwa. Handiti kana ukawandirwa namabasa ndopaunotsvaka munhu anokubetsera. Kana wanga une mabasa ako, uno munda wako wauri kuita, kana bundo rikawanda munda muya ndopaunotsvaka vanhu vanokubetsera kusakura ka. Ndopaunotobva waona kuti woga haungazvigoni. Saka hauiti zviya zvokuti nokuti minda yangu yawanda, regai ndifumire mangwanani handichatova mazuva ano ndakutongovata ndakasvinura ndichingosakura. Handizvo zvaunoita. Unotsvaka vanhu vanokubetsera. Basa richiwanda maoko anofanira kuwandawo. Basa richiwanda maoko anofanira kuwandawo. Kureva kuti kana uchinge wandirwa nezvinhu ndo pawa kutonyanya kuda kubatsirwa naMwari ipapo. Ndo paunofanira kutoenda kuna Mwari moti Mwari, zvinhu zviya zvawanda. Ndaimbosinamata kwezvinambo 5, ndofunga iko ndoda kufanira kutombonamata kwezvinambo 10 kana kuti 20 kana 30 kana kuti ndakufanira kuita awa rose ndichingonamata. Nemhaka kuti ugone kufambisa mabasa ako iwayo, kuti upe Mwari nguva yokukurayira zvokuita pane rimwe nerimwe ramabasa iwayo auri kuita. Ukasapa Mwari nguva yokuti vakupindirewo, vakubatsire, unozvigona sei? Mozva ndinogara tose takasizvinzwa izvozvo, vanhu vanonamata vachikumbira dai Mwari vapindira. Vamwe vanotonamata vachiti Mwari pindirai. Ndokupindira kunoita Mwari ikoko. Kuenda kwavari uchinogara navo pasi muchitaurirana pamusoro pemabasa ako ndokupindira, ndokuvapinza kwaunoita. Nyangwe mukugara kwatinoita, mukurarama kwatinoita, kana uchida kuti mumwe munhu mukuru apindire pane zvaunoita, unotoenda kwaari wounogara naye pasi, motoita musoro wese wezuva muchitaura, uchipuwa mazano. Ndokuti kana ari munhu wechikuru azive kuti wamupinza munyaya yako, unotombosiya zvauri kuita woenda kwaari wonogara naye pasi uchitaura naye. Haungomubati panhare kuti dai mandibatsirawo. Vanhu vakuru havaiti kusa izvozvo. Kuda ndisekuru vako, kuda ndibaba vako, kuda ndimutungamiriri wechimwe kuda wenyika kana kuti wei, unotoenda kwaari. Iyo nyaya yekutoona kuti wasiya zvauri kuita ukauya kwaari ndo inotaridza kuti wamukoshesa. Saka Mwari ndozvaunoitawo navo. Unofanira kuwana nguva yakawanda yekugara navo pasi uchitapa mazano kubva kwavari. Kwai saka iwe ungawandirwa nemabasa, ipapo ndipo paunotofanira kuwedzera kunamata, nokuti unenge uchifanira kubatsirwa naMwari. Ndiko kuti ugone kuita mabasa ako iwayo. Saka usazvishayisa nguva yekunamata. Munhu akangwara angatoti ini ndine mabasa akawanda ekuita, saka ndinotofanira kunyanya kunamata. Kunamata kunokuwedzera simba. Unowana mazano paunonamata, zvinova zvinozoita kuti ugone kukasira kupedza mabasa ako. Vanhu vanofanira kugara vachinamata. Izvi ndizvo zvakataurwa naJesu. Tinozviverenga muna Ruka 17 ndima yekutanga. Haugoni kurarama usinganamati. Ndiwo masikirwo akaitwa vanhu naMwari. Mweya wake unoshuva kukwidzana naMwari. Kwaye vanhu vakasikwa naMwari zviri zvipuka zvinotsvaka kukwidzana naMwari. Saka usazvishayisa mukana iwoyo kukwidzana naMwari. Kukwidzana naMwari uku ndiko kunotivaka, ndiko kunotisimbisa, ndiko kunotitungamirira, ndiko kunotiwanisa tsitsi dzaMwari pamwe nenyasha dzavo, kuchiita zvekare kuti Mwari vapindire muzvinhu zvedu. Saka haufaniri kungoshuva kunamata, unofanira kutonamata. Namata nguva dzose. Hatingonamati kana paine chatinoda chete. Tiri vanhu vanokwidzana naMwari, tinofambidzana naMwari, tine ukama naMwari, tinodanana naMwari. Ndiko kusaka tichigara tichitandara navo. Mwari ava vanotifarira zvikuru. Saka ndo hunofanira kunge huri upenyu hwako, hwekutandara naMwari, uchidyidzana naMwari, uchiwadzana naMwari, uchiyanana naMwari. Ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Paunenge uchidaro, unenge uchitapa mazano avo,
uchitapa unyanzvi hwavo, uchitapa unjere hwavo. Nokuti munoona unjere hahusi haungovhunzi munhu kuti nditsanangurire chakati wotofunga kuti watobata unjere hwomunhu. Aiwa, zvimwe zvinoda kunge kuti uzvipe nguva yokunge une munhu wacho, uchingoona achiita zvaari kuita, uchingomunzwa achitaura. Dzimwe nguva achitongotaurawo zvimwe zvinhu zvisinei nenyaya yawafambira, asi ipapapa unenge uchitotapa zviri paari zvichitotapukira zvichiuya kwauri, zvichitapukira unjere hwacho huchitapurira huchiuya kwauri. Ndo mashandiro anoita zvinhu. Saka paunenge uchizvipa nguva una Mwari, uchinamata, uchingotaura nedzimwe ndimi, uchinamata, uchingonamata, usina chaunokumbira, uchingonamata, wakungotandarira Mwari, uchingozvipa nguva, uchingonamata saizvozvo, njere dzaMwari dzichitapukira pauri, mazano avo achitapukira pauri, zviri mavari zvichitapukira pauri. Haleluya. Nhasi ndo isvondo yedu yokutanga yemwedzi wazvita, makorokotota mumwedzi wokupedzisira wegore rino remakore ari kuungana. Senguva yose ndoda kuti mugare makatiteya musvondo yedu ratiri kupinda, nokuti nhasi mufudzi Kristu achatizivisa kuti mwedzi wechii, vachatizivisa zvatinofanira kunge tichiita mumwedzi uno watapinda. Saka sesvondo yokutanga yomwedzi tinodya chidyo. Saka ndoda kuti mutore chidyo chenyu, chingwa ichocho nechimwiwa ichocho, tobatana pamwe chete tichidya chidyo ichocho. Ngaitivhure kutsamba yekutanga kuvaKorinde chisago che11 tangira pandima ye23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndomuviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Kuti utore chingwa ichocho tochiropafadza tozochimedura pamwe chete. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu, ndinokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu kuti tigoponeswa tiwane upenyu. Tinokutendai nokuda kwechingwa chatiri kumedura tichidya ichochi, tinochiropafadza, tinopupura pachinodya kudai kuti isu tava nhengo dzomuviri wamuponesi, tava rimwe ramafupa avo, tava nhengo dzenyama yavo. Nokudaro hatichagoni kuti tirware, hatichagoni kuti tikurirwe naSatani, hatichagoni kuti tikundikane. Muzita raJesu Kristu tinoropafadza chingwa ichi, muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ndoda kuti tichimedure tigochidya pamwe chete. Haleluya. Ndima 25 kwanzi vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Ngatitorei mukombe iyoyo tinyengetere. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu, ndokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu, iro rakaita kuti zvivi zvedu zvisukwe, kuti zvibva zvazoita kuti tigone kuzvarwa patsva, kuzvarwa kechipiri. Iko zvino takazvarwa patsva, takashandurwa rudzi, tava vanhu veropa raMwari, tava vanhu veropa raJesu. Hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane. Muzita raJesu Kristu tinokutendai, tokurumbidzai, toropafadza mukombe uyu patinounwa pamwe chete nezita raJesu. Amen. Haleluya. Kuti mutore mukombe iyoyo mubve maunwa. Kutenda Mwari, kutora chinguva chokungotenda Mwari, tichirumbidza Mwari, tichivatenda, tichitenda Jesu Kristu pamusoro pezvavakatiitira pamuchinjikwa. Ngatinamatei. Baba, tinokutendai, tokurumbidzai, toda kutendai Ishe Jesu nokuda kwezvamakatiitira pamuchinjikwa. Makatifira, makafa pachinzvimbo chedu, tisu taifanira kufa, asi imi ndimi makasarudza kufa kuti zvitinakire. Mukateura ropa renyu,
kuti tive vanhu veropa renyu, zvino tava vanhu veropa renyu. Tinofara sei? Tinokutendai tava chikamu chomuviri wenyu. Tinokutendai nokukurumbidzai. Hapana utachiona hunogona kugara muviri wenu. Hapana chinogona kufa muviri medu. Hapana chakaipa chinogona kuitika mukati momuviri medu. Nezita raJesu Kristu hatina nhengo yomuviri wedu inogona kusashanda zvakanaka nezita raJesu Kristu. Ndonyengeterera muno mumwe wabatana neni pashumiro ino ndichitaura kuporeswa kwenyama yake, kuporeswa kwomuviri wake nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira zvirwere zvose kure nezita raJesu. Ndinokutendai nokukurumbidzai. Haleluya, amen, haleluya. Ndoda kuti tibatane zvekare, asati tapedza kubatana zvekare tichirumbidza Mwari, tichitenda Mwari pamwe chete. Tibatane kuita izvozvo. Mwari vakuropafadze. Tisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Hakuna mumwe sembi munoshamisa shamisa. Hakuna mumwe sembi makatendeka tendeka.
makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.